It's my tower. Hello guys, good morning, guys. How are you guys? Muri safe guys. How are you? Yes, and don't pay shares anopa. Tiri pa Dubai Deben. Tiri ku Dubai Deben. We are in Dubai Deben. Dubai Deben. Mamka say kaskana. Yes, Toko. Thank you, Pretty. That's gonna be thank you, Pretty, for the 100 stars. Ndatoko shamsika nasindaona bane button rema stars. Zvatondivhunudza kuti koma stars aphepi. Sukandofunga ndivhurira ma stars. Mamuka say thank you for opening nzira yemasters. Thank you, my sister. And makazotegeresa toda ku live. Live hakuna ku haiti. Guys, we are sticking to that one, guys. We are sticking to that one. No life, guys. Muri vanhu vedu imi hanzi muchati ndodira papaka. Iwe Marilyn nezuro kusura zuro ndakatambura. Vanhu vachiuya pa voti vaita kudongorera kudai ini ndaiwa kuita kuti adzungu kuti nhai Mwari we. Izvo zvikuti ndidai pasapa. Ndona sokuti kana. Hayayaya. I want to pay for today's life. Kana maita kana. Mirai ndikudze maita imimi of all the people you should understand. Vanhu vakatanga kutotanga kuda ngeva kutogusanisa SIS neva diaries nechichi takazoisolva yedu, but ndakatoona kuti people they have bad intentions out there. So vanhu vakatomirira kuti vawane zvekutukisa nekusekesa nekudini. The best way sometimes is just to do it privately and then tozongoposta mavideos nemapictures. Nokuti chinone makanga ndikafunga zvavakaitira gore riya zvemukadzi uya kuti pa event yevakadzi vari kunakirwa vari kuzviita zvavari kuita, vanhu votora screenshot yemukadzi vakunoposta zvisvika kumurume zvisvika kupi you know. Saka to protect vanhu kwaini kutonza dzungu haungambotadzi. Ini wacho ndakatomira nechekura, handisi mudhuze mekutoti ndakatomira ndikatobatira apa pazimbi ndodohla kwangobatira apa kutodongorera pasi. Kwanzi give stars. Oh, thank you, Pretty. Thank you. Give my stars kwa wakaenda semi munotara. Thank you. Hanzi ndiri kufarira kona. Ini ndiri kufarira. Mina uchaona wakachena mai comfort nasi. Hii nezuro vakafara, but guys ndoda kukudza. Ansa ndamboona munhu anotenda kunge mai vaya. Mai vanotenda vaya. Munozati nezuro vanga vasununguka nezuro. Hanimona, thank you for the another 100 stars, Pretty. Vakanga vasununguka nezuro na mai comfort. Hanzi ma diaries and zvamanditira zvinoshamisa. Handisati ndambosangana nezvinhu zvakadai. Deben yandaingowawo vachitaura vachiudza vakadzi madiaries. Kwanzi ndaingowawo kuti kune Deben. Ndasingambopa upenyu hwangu handinambobvira ndakadhirima kana one day kuti ndichanobuda ndava kuDeben kana kuti ndava kupi. Handinamboona handinambobvira ndakazvifunga. Asi ndakatozosvika Deben iya murume wacho avata usiku achingotenda because mapictures kataisenda tichivasendera. Mai vari kufara vaya. Kwanzi handichadi kudzokera kumasure ndikati asati atiputsi dzimba dzevana nditi tinoita zvinhu zvinenge zvine consent yemurume wenyu. Anoona hanzi handichadzokeri kumasure iko zvino pane vamwe vakadzi ndopanoda kutopindawo. Munoda kuti mundidzidzisewo kuti mari yacho ndoita sei, ndotsvakawo sei, ndodini. Tikati chekutanga musati vatombofunga zvose kusvika kwese ikoko. Itai kuti muwane, toda kuti muwane kuwana, toda kuti mutange mawana birth certificate rekuzvarwa kwenyu rekwamunoberekwa kubulawayo chaiko chaiko. Kana muchazochinja muchienda kumurume wenyu muchazochinja mega mozoita chitupa chenyu. Maita chitupa mozoita passport. Then if you want to change moza vakatenda vakafara kani vakafara nezuro vakatengerwa vaimwa. Kune vakadzi vaimwa iyo red inozi 40,000 moiti chiko 40 street 40,000 ameno 40 street. Saka vaimwawo 40 street yaya vakachegani vakatesta ka ndikaona shasha yakutodira magrass wena, shasha yakutodira magrass vakutomwa. Ndakaona kuti vafara mai mwana. Ende ndaismaila. Makambona munhu unoti uchingotisa mumwe munhu kudai unongowa kunyemwerera so. Ndaikoti ndikavaona uchifara kudai vachitamba kudai ndongowa kungoona ndakungowa nokuti muri kunyemwerera chindoti tiri kunyemwerera guys. Honai kamai comfort. Honai apa vatochinja mai mwana, vatochinja. Unoona kuti munhu anochinja 2 minutes. Thank you Wayne. Thank you mwanangu. Vanhu vatochinja 2 minutes yatove aikona patove neuyu patove nemufaro. Guys makambosvika tinongonyemwerera so usina chaunonyemwerera wangotasa munhu kungowa kuti ndanyemwerera so. Hanimaona
aiwa ndakafara guys, ndakafara, ndiri kunyepa. Nhasi tichavaona kwainonzi 4th Street kwete 4th cousin. Ameno iyoyo inenge igaba chicardbox cheredhiso ndo yavakanga vachi haiwa vakafara veduwe, vakafara, vane stress inyaya panyaya yacomfort apa, because comfort never came back, hapana kudzoka, ende comfort haana kana bepa. Nevanga vari umwe tichagara handizi kuti madiaries imimi, how best can we do to cancel my comfort. Ndosaka ndauya palife, ndoda kuti mundibatsire after this height. Animaona mangwana vanofuma vachienda, saka zvazvichigoneka kuti mangwana makusentifa kuti vaperekedza kubhasi panoenda nevamwe anditi, but zvazvichigoneka kuti dei zvaigona nhasi manheru tombogara pasi ndichikuedhai. Animaona tichikuedhai so that you talk to her and you cancel her about comfort, because vakaremerwa nenyaya comfort. Chiri kuitika guys ndechekuti chokwadi chiripo comfort yaka pavakatoenda naye kumariroka akatoenda, havana kudzosa, havana kutaura anything, havana kudi nenyaya. I think because pakatanga pamboita tumashoko kunoko, anomaona pavaida kugwa musuya uya, saka mwana yake akatoenda hana kudzoswa, anomaona hana kudzoswa. So we need her to accept kuti zvatoitika atoenda ikoko. Chandoziva vachanogara ikoko nemwana uyu, mwana uyu haana kana chiro, haana kana bepa, asisina baba, vaitedza kuda mwana uyu, baba vake varipo, ndiani anozomuda nhasi baba vasisipo. Kana nguva yakwana vachamudzosa vega, kana nguva yakwana vachazomudzosa vega. Animaona kana kuti when the time is right we will engage vanavo kuti madi kuti mwana angodzoka agare kuno kuti chengete mwana semachengetero ataingoita. For now is too early kuti tichitaure, but she needs to be comforted because vakaremerwa nenyaya comfort. Even mukutaura vachitaura nevamwe, like pane munhu andakatuma kuti vane kamwe ka-uptense ka-tightness kavanako, imbotaura navo tione. Vakangomudza kuti ndakaremerwa nenyaya comfort. Anomaona mapurisa akati akapindira jina zvonetsa zvinhu zvachona. Mapurisa akati mwana agaenda noviga baba vake, vakatosainiswa pasi kuti vafunga kudzoka nemwana. Apparently havana kudzoka nemwana. Aliya shalom zviri sei. Anomaona akaenda mofiti, ende right now mwana ye anototambura. Chokwadi chipo choti mwana ye anotonotambura chete. Anomaona anotonotambura mwana ye because hakuna anonochengeta mwana uyu. Kuzoti vave tu ndiani anochengeta vana. We don't know. Saka we just wait and see. Isusu tongonyarara because kana vaifunga zira kuti kune vangu vachengeta comfort kuchange zvakuunzwa kunoko. It's not going to be like that. Isusu tinongomira. We rather we help iwo my comfort vachiona antika kuti vazviite better her life. Sorry guys, sorry network yacho ndinoyambopita chichiza. Saka kana neni ruva we are not happy nenyaya comfort, but akatogwa nehama dzake. Toita sei? Why, how best can we do it? Toita sei? Hameno zvotondirwadza kana neni meri kuti ari kuita sei mwana uya. Ndiri kufunga nezvazvo nevanhu vasingazivi. Anoona zvikutondirwadza kuti panoitwa sei nevanhu vasingaziva nyuwani kutanga kuti adjust kuti one pakatooma, but zvisinei vakaitira mwana wavo utsinye, ndiwo wavakaitira. Saka handizivi guys. Kwaiko zvino ini ndikuona sokuti can you guys not go and take him from those people please. Nyaya, we are not related to these people. Tinomutora tichi kudi ari kuhama dzake kumba kwavo. Tinomutora chiti chi Nyaya ukona ti yakaoma nyaya, unosvika mutora chiti kudi vauza kamda mubatsira iti naye kuno toti kudi. Toti kudi. So the only thing chiripo ndechekuti vachamudzisa zvavo kana zvaoma, kana chivana mwana uya anotogona kuzongotambura zvokutotambura zvezve ariko, and no one will ever tell us because vanenge vane pride yekuti takambotora mwana tikarega kudzosera kuna baba vaya. Animaona timakambotora mwana karega kudzosera kuna baba vaya, saka tonomudzosera chiti kudi. Saka mwana anogona kutozongosvika pakutotambura chaiko chako mufunge akagara ikoko ari kuhama dzekumba kwavo, ndokumba kwavo. Munosvika muchiti muri vanani, ndimi vanani madii, tosvika chiti kudi.
havana kuripa vakatotora toko kwavari vakatopedza nazvo havana kwanisa kana kuripa dei vakatomboripawo kana mai comfort vachoenda but guys ichituta let's hope kuti munhu ana mai comfort koteu haasi kuona live navo let's hope kuti haasi kuona live navo anomaona because chiripo isu semadiaries we need to comfort my comfort kuti vazvigamuchire vaindire mberi noupenyu hwavo so I need you guys because inini I need kuti vambonzwa kune vamwe vanhu vavasingazivi vachitaura navo kuti my comfort it has happened mwana akaenda kuhama dzake toda kuti mugamuchire mune vana venyu now is high time you focus on your own kids zvinorwadza zvichakuremerai but focus on your kids amuna vachakupai kana zvarema chaiko chaiko vachamudzosa vega noti utsinyi hwavakaitira mwana kwaiko zvino focus on your life I think maybe guys zvaita zvaikumbigwa nababa comfort ndike ndokumbira kuwana 10 credits zedoro kuti nditange kuzvibooster vakawana 10 no havasi biological mother my biological mother vacomfort vakafa saka vandimai vakachengeta mwana kubva aine 6 weeks kusvikira nhasi ave pa 3 years something andiwana saka vangotoregwa kana kutoregwa kwacho kutoregwa kuzvirira hafu zviya but anyway it's fine vauda kuti vasimbiswe kuti vakwanisa kuti move on tikakwanisa kuvatengera 10 credits zedziya guys maybe she can concentrate on building life yavo nekutengesa kuti business yavo riende mberi vakwanisa kuzviraramira vachengete vavo vana because she's a good lady though she's a good lady anomaona hatina vakadzi no and ndosaka ndataura kuti feli not nhasi ndataura ndikati zvino kutogona zvita manheru because mangwana vafanga kuti vanhu vadzokereka mangwana vanodzokera my comfort anditi saka ndachida kuti at least taurina vasati vaenda nhasi manheru after haitsi kwakugara navo pasi ndoita live button vari apa palive then imimi muchifona pafoni yaya will be talking namai comfort muchidairira muchivaudza kuti mai comfort kuti nyaya yemwana let's talk about it imi ndimi mai vakangoita right ivo chero vakasvika kumba vanosvika kumba uku vakakwanisa even kuti vadzosewo vadzore murume wavo andimaona vataura nemurume wavo so we can do that. I know kuti we can do that. Musazoti kana mtakuya pa live guys motanga kuti sure mwana ngiti ngatodzoka ngatiche plan tinovapa hope yatizoti mwana ari kuhama dzake yatozoti mangwana tinova tizogona kuva discipline tambowa pa hope isipo anditi ngati vasimbisei kuti vaite move on upenyu hwavo kutongo yatovasimbisa nei kuti vaite move on upenyu hwavo chete anomaona so ndozozati vamwe vanozotaka kufona votabataura kuti musahwemi mai comfort takwapa mazano zvinhu zvisiripo nehopu dzisipo indai kupi mugozonodai bhai musazowei mai comfort ndezvikazodai muitai so modai guys baba comfort vanoda 10 credits zedoro funge feni it's only 2.5 vatange business ravo because takaona situation yavo paya we saw situation yomba kwavo paya vana havasi kuenda kuchikoro zvinhu zvakangoitawo zvazviri anomaona so at least takuchivarumura handiti takuchivarumura manje because mwana wataifambira comfort is no longer there handitika saka what we can do is we can buy 10 credits takuchivarumura manje totenga 10 credits tochivasiya kana uchida kubatsira munhu guys unodzidzisa munhu kuredza handitika tavadzidzisa kuredza start yenyu 10 credits isu takuenda kana obvious hatisi kuti takuparadzana kukama navo no kana pazoitawo zvimwe zvatinge ida kuti zvinenge zvida kuti wagona vanongotifonera vheli vanongotibatawo dii animaona but zvaizvozvi tinenge takudi tinenge taparadzana navo ati hatichaenyu kuita tosefunga kuti kuchina mwana ariko kuti tinochengeta mwana ariko kuya comfort zvakaita zvokuti mwedzi oga kugati aizodidi chididi hakusisina saka tafunga kuti tichivarumura anomaona tafanira kuti tichivarumura my comfort and my diaries I'm pleading with you the only way yekuti tichirumure my comfort right now toda kuvatengera 10 credits zedoro idzodzo chete tikavatengera 10 kana 15 whatever takuti baba comfort mari yenyu ye30 ish namai comfort takupai and tika mai comfort takutendai we have taken you to Durban maona nyika right now izvi kana zvinhu zvokuzoti birth kubatsira kudi tichataura navanhu vemabirth tichizwa situation yakamira sei then we talk kana vachibatsirikana chozati indai pakati chataura nevakati indai pakati vofambira nyaya dzachona dzokuti vakwanisa kuita birth certificate woita chitupa woita passport ende vanogona kana business ravo rasimuka vagona kuzozvitorisira passport yavo vega anditi maona saka muri muri kupaona sei inini muri kupaona sei because pakatoipa noti muri kupaona sei guys men kana aripo hake
I can have 300 kuwedzera kumacrates. Thank you Wayne, 300 ukaiwana 300 send it to SA admin but tikuda kutsvaga we want to try and raise mari inosvika 3000 tivatengere macrates iwayo. Anomaona, tivatengere macrates iwayo. Tii kutanga manje ndakamirira munhu wemakeup. Tanga manje. Anomaona. Tivatengere macrates iwayo. Then utobva tavarumura hedu. Tosiyana nazvo. Takaita pana baba kuda takavarumura, baba kuda takavapa kubva kudeep freezer, tikavapa stock tikadi tikarumura. And tika we move forward. Thank you Tati. Mon. So guys, vanodawo havo kuti tizobatsira after our IT. Vanodawo havo kuti tibatsire pana baba comfortable so that vaendere mberi life yavo pa vanoda kana une 100 rand yako kana une 200 yako kana une tisumudze business ravo and then tovasiya. Munhu atafamba naye tavaziva for 3 years kavana. That's how to be now 4 years. 3 years. Vakamfona 6 weeks. 3 years. Kusvikira iko zvino. Angane 2 weeks, sorry. Angane 2 weeks comfort. Angane 2 weeks. Takazwa comfort vane 2 weeks. Tavaziva 3 weeks vanava tichingofamba navo. Nomona. Anenge achizongonzwa. To Shumbrace, I think it's Shumbrace. Nomona. Kana kuti kuna room whoever. So tongoisawo vavedu veteam SA kunotengeseka manoodles here kwavanogara. Handizivi tumelo but semunhu ane tuck shop and the lady P pandoda kuti ndizounza my comfort man tichitaura navo ndo panoda kuti wozopindawo because mese you want to talk to the diaries adite we want to talk to the diaries saka pandichaita live iyo comfort yekuti vanhu vataura my comfort iwewe ndo panoda kuti uzopindawo lady P nyams ndo panoda kuti uzopindawo ipapo animaona ndo panoda kuti uzopindawo ipapo. Saka guys, team rim SA kana tukupi please South Africa team SA we can do this guys. 100 pamunhu takawanda inobuda 3000 inobuda animona tikati 100 kana ingane 200 kana ingane 300 it's up to us inobuda guys. Let's help them tivarumure ngati wane 50 rand chaiyo let's help them tivarumure. We can do it this way and just now ingori thank you zvavakangoitawo pana comfort ushu ingori thank you yezvatakaitawo pana comfort. Saka team SA we can do it guys. Ane 100 yake ane 50 rand yake ane chibatai admin Ru Audrey admin Shumbrace count me in much respected places to make comfort. Thank you Toko irikurambe network yacho kuti achitiza guys. Cash send mari Shalom tumirai maadmin wayo ingo kana yango kwana tobva tatanotenga doro rachona ngaiuye yakakwana so that we just go and buy the beer. We are not going to give them money. Tichatoenda notenga doro iroro tovasira riri doro noti vakataura kuti ndogona kutenga doro handiti so tinonovasira riri doro. Hanoona Shumbrace kana chiru isai namba dzenyu isai namba hanzi account yako iri kuramba wana men yaita 500 ndizvozvo vakakalculate ndizvozvo. Alright sharp. Alright. Hanzi yaita one mapiwa correct spelling hanzi mapiwa correct spelling yaita. Almona. Right admin team ndokumbura mundisiro kaningikiri number mu comment section. Mira Shalom mandipe izi number izi. Izi number izi wadzapinwa. Alright, number dzapinwa izi. Number dzapinwa izi. Number dzapinwa. Ndagadzira spelling.
if possible, just give me a captain order and turn around and become a captain now. And tell her that matter. Guys, mufananidzo iri pano zvakaoma imi. Yes. Nai Mwari. Hey, guys. Jo. Naimi kune vanhu vachira mumba naimi munhu anotsva kudai. Hey, ndichakukanzirai mufananidzo kupeji rimwe remapostire iyi ndogona kubhlokegwa panapa. Hey, kune vanhu vari kunzi vatsvira mhene kuku vakafirapo, saka ndotumirwa mapictures avo matsviro acho imi. Zvakaoma. Hey, kwanzi kuSoweto uku vanhu vacho kutokumbira rubatsiro, anzi vatsviriwa vapisirwa mumba vari 2 maZimbabweans vatsvira mumba imomo, saka izvozvi vatogwa havana kana pekutangira. Ndikati asi totaura titore mapolisi hamudi. Zvakaoma. So ndichakukandirai muone. No, it's fine. You can clean. You want a what? Oh, you can take them. So you clean what time when I'm out? Oh, okay, sure. Pakaipa guys. Alright, chinzwai guys munzwe. Saka vasi vari kuti tikutaura kuti vanoda kuti vacontribute something ku handizivi vamwe vapisiwa hamene kuda vati moto wabatira here or something, I don't know. Saka vari kuda kubatsira vese guys. Kana une 50 rand yako une 100 rand yako panapa paita one utoko wediaspora tini count me in wachabvisa or something. Amani tungoda target yedu mari isvike pa 3000 ikazoitawo more still advantage kwavari, tinongotenga akawanda madoro acho kuti vakwanise kuramba chitengesa. Anomaona saka zvitori nayo iko zvinezvi, just do put something kune madhimini kuna ru kana kuti kuna shumbresi, so that chibva kuno kutosvika kuti unotenga doro chitovapa. Sezvo chiri month end vanogona mbotengesa vakanhonga. Anomaona sezvo chiri month end vanogona mbotengesa vakanhonga. Saka please guys, tibatsireiwo, ngatibatsiranei tiite zvinhu izvi. Let's help each other, let's just do this and tibve tarumura, tibve tiva takaitira vakawanda tikavarumura zvachose, tobva tatongovarumura. Anomaona. So yeah guys, I think ndizvozvo. Amene vanhu vakunzwa piso kuningirikiri kwacho kunozi kuSoweto zvakaoma. Zvakaoma. Apa unotsva usingaoni wakavata mai mwana. Hey, zvakaoma vedu. Munhu anotsva kupera kudaro. Amona. Right guys, saka takuenda hedu. Please, anenge achingoda kubatsirawo, please just make sure 100 rand, 50 rand, whatever, then tivavhurire. It's for a good cause, tivape doro ravo and then tisiyana nazvo. Anditega. Thank you guys. Saka ndokubata time regai tigadzirire kuenda kuti yedu ine malemonish. Regai tigadzirire kuenda ku takugadzirira kuti tichikwanisa kuti tichinde kuti yedu yemalemoni nditika. So guys, thank you Toko, thank you Toko, batai time guys, be good, tichaura later.